Turn to your neighbor. Vamwe vakutovata masikati akadai shuwa asikana. Turn to your neighbor. Chiti neighbor. Neighbor. Hamusi kuvapa a firm African handshake. All right, turn to your neighbor. Chiti neighbor. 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 It's wonderful to be here. Hallelujah. Dakutenda Mwari panguva ino. Mwari vachiramba vachienderera mberi vachitaura nesu. Toda kuti tikurumidze kumanya. Munhu akapiwa stand yapakona ka pane problem mbiri. Tikasakurisa ine tadokosa. Vaya veroad vanongotarisa panoperera road yavo havadi kuti udarike ipapo. Ndozvinoita munhu anopiwa nguva yekupedzisira. Vose vanotora nguva yavo handiti? Asi voda kuti upedze nenguva dzavakatara. Kana ndabhadhara mari yestand yakafanana neyapakati haungandibiri. Amen. Ehe. Handizo respect ceiling yenguva. Ndichatanga kuverenga mamita pa, pa, a, kuti akwanisirane ne nekukura kwamastands avamwe handiti? Nokuti vanhu vanotora nguva yavo kubva kumba, tora nguva yavo kuita zvavanoita, but iko zvino vamaka nguva. Saka vane mafoni ane nguva musatarisa, musazvinetsa, zvinoperera pakati, handipo pazvichaperera, zvinoenderana nepazvatangira handiti? Haleluya. Torokazama kutsumwaira kuti ndikuvone kuti unotsumwaira. Uchangotsumwaira ukadii? Kamuka ukawana tichingova pakati pei nhai? Penyaya. Vari kuwana matekiniki okuti unoona kuti mutsumwairiro uyu hauziwo muvatiro waneta uyu. Kuti munhu anyatsovona kuti haa shuwa zvanyanya kureba. Pamangwanani anhasi tikasataura nyaya iyi Mwari vangatituka. Vanodzidzira chidhumeni pane nguva yekumboenda kumaclassroom vachidzidziswa masimirwo embambaira, vachinyora maexams vachipasa vari kuclassroom. Amen. Vachitaridzwa mbeu kunzi iyi ndiyo mbeu yepana nhamba yakati, iyi ndiyo yechakati, variety yakati, vachidziona pamapicture, vozodzipiwa muzama, compare and contrast, vonyora vachirova ma 98%. But pane zuva rokuti mvura yanaya, kochindwa kumunda manje namagumboots. Amen. Kuti tichindosima mbambaira yacho. Vazhinji havadi nguva iyoyo. Chisoja chinonakidza uri kumabharaki. Muchimacha, mapedza kumacha, maneta nokumacha, mozoenda kundodla. But pachinorira manje, chihendei gedhe gedhe kuDRC. Umwe unovovora angonzwa ichirira. Mwari ngaavongwe. Tiri kukwaniswa pamweya. But nhasi tinoda kupfekedza chiKristu magambutsu. Amen. Maamen achaita mashoma nhasi. Haisi mhosva yenyu, ndo zvazviri. Tose imi neni tiri vana mhere kumunda mupururu pakudya. Amen inonakidza uchiri kuhedherera so uchiti amen richingova shoko, but kana rokupfekedza worksuit zvonzi chiendei tindo tichipfekedza kutenda mabasa. Ati makazwa kuti kutenda kusina mabasa wakadii? Tatenda kwevhiki yose. Amen. Nhasi tiri kuda ku kumbopfekedza kutenda kuya hovhorosi. Tichaipfekedza tiri patsamba yaJove. Job. Maapo here pana Job? Vasingatani kusemeswa vakutowunyanisa kumeso. Tivatanga nyaya yamaronda iya. Vakangowa Job vanhu vanofunga maronda. Tiripo here vana vaMwari? Hamuna kuwa vaimbi vaya vokwedu vachiimba kuti waingodii? Waingokwenya kwenya. Toda kumbotora kamwe kaupenyu kaJob titsanangurirane nhasi. Pakupedzisira kwemharidzo ino tipfekedze chiKristu hovhorosi. Titoshanda. Kaupenyu kaJob ukangonzwa nyaya yamaronda chete unopotsa wasafarira wa, wa murume unonzi Job. Asi rega ndikurumidze kutaura nemi ndichiti kana ndingabvunzwa kuti unoda kuita sani muBhaibheri, aa ini ndoda kuita saJob ini. Vangani vanoda kuita saJob? Aa imi vashomasa. Moda maronda mugowanei? Musandinyepera imi. Kauda zvanhu anonyepa Kristu. Vamwe vacho vari pano apa. Munovingai kuchechi kuzoona penyu usingaperi, asi majarina achimada. Amen. Eh, taurai zvose zvamunoda. Ngoti kana ndangowana hangu upenyu usingaperi nokururama. Hamudi kirimora imi. Hamudi mota right. Musatsinzina nhema muchiimba in the sweet by and by. Aiwa, tisati tasvika by and by, tiri pano, tichiri pano. Tabasa rongokavira rufaro mberi. Sa defender anorova bhora rinongoenda kumberi uko mazilong bhora. Amen. Tati mberi akufagwe. Ko tati pana pafarwa. Tiripo here vatendi? Ndozvaita kuti vamwe varambe vhangeri yatinotengesa. Inongonzi zviri mberi. Amupo, muripo here vatendi? Nhasi tiri tose pano, usati wada kutimanyisa mberi kuupenyu hunovuya, tiri tose pano pano apa. Usati wataura pamusoro peimba yakanaka yekudenga ichandogara vatsvene, ndiri kutaura pamusoro pestand yepaMurewa. Sunura, hatitarisane. Amen. Ehe. Sati tataura nyaya yemilk and honey, tiri kutaura nyaya yemukaka wapano unokamwa pang'ombe Jamaica iya pano. Amupo. Masawadha akamadero wato mahedusa. Asi ndozopota nogweserizve votsvaka izvozvo kusiko. Sokuti gospel yaKristu haina mupackage yayo izvozvo. Samoro vati makabva kuHarare kungozoimbira nguvo chena chete yamuchapfeka pagwizi gwendingiri. Kweko zvome makapfekei? Hamudi bhachi? Hamuri dere? Amen. Tiri kuboarding vasikana vanga vane problem yekuti kana uchida nyama yaanenge aisirwa unogara wakatarisana naye so womutarisa kuti ndee kudai achaidli. Tarisa straight in the eye wozoti asha ndokumbirawo kambijana. Waikupa yose. But kuseri kwatozondorasa chikafu manje kubhini kuya kuchiteverera. Vanenge vogwira yainzi wela yava pasi pe pebhodho ye. Asi kana achibuda muDH achiswinga ungati haana basa nechikafu asi kuseri uko. Saka nhasi tiri panyaya. Amen. Ehe, asi tichange takatsamhira patsamba yaJob tozotandavara. Tichabata upenyu kwete hwomweya hwaJob chete. Tichabata neupenyu huno hwairarama Job munguva yake. Ende uchaona kuti vazhinji vachabva pakuti vanoda kuita savamwe vanoda kuita saJob. Haleluya. Job chapter 29 verse ya 1 zvichiinda mberi tozonobatira nyaya yedu kunana 6 uko. Verse ya 1. Job asati arwara, tiripo here vana vaMwari? Amen. Asati adi arwara, pane kaupenyu kamwe kaairarama, ndokuzomborwara hake mbijana, ndokuzokapika futi after arwara. Vanodzidza upenyu hwaJob vanoti nguva yekurwara kwake haina kumbonyanya kukura. Vamwe vanoti 3 years, vamwe 4 years, vamwe 5 years. Ndobva azoendirira mberi nelife yanhai yake. Zvakafanana nomunhu anombochona so. Kana munhu ane mari akachona, tomuti muchoni here? Vafumi havachoni here? Asi vagari vakadinai? Vakachona tsika yake chaiyo kuva nemari. But anombodinai? Vanojima vamborwari. Anomboita sokurwara, mamasoro omboita mbijana. But anopika. Job pane kaupenyu kaka life kaJob kaanorarama. Toda kukanzwa kuti kaka kamira sei. Famba shamwari. Vhesi ya 1. Vhesi ya 1. Zvino Jobho akapfuurazve namashoko ake akati. Jobho akapfuurazve namasoko ake akati. Haiwa. Haiwa. Dai ndaita hangu sapamwedzi yakare. Dai ndaita hangu sapamwedzi yakare. Sapamazuva andairindwa naMwari. Sapamazuva andairindwa naMwari. Panguva iyo mwenje wake waivhenekera pamusoro wangu. Muripo here vana vaMwari? Apa ari kumborwara ka? Ari kushuwa mazuva epi nhai? Akare. Zvakafanana nomunhu aimbova nemari, ane mari, but ambochona. Kana akagara anofunga kuti ah, ndarangarira last year nguva dzino man. Ndari ndichidya chakati nechakati nechakati. But asina kupedza nguva achifunga izvozvo, wobatanidza zvinhu zvake, wotodzokera kupenyu hwani nhai wakare. Job ari kugara achizvikwenya achiti haiwa, ndiri kurangarira nguva yepi nhai yazuro. Verenga matakadya kare ake tinzwe. Ndaifamba ndichivhenekerwa parima nechiedza chake. Ndaivhenekerwa parima nechiedza chake. Sezvo ndakanga ndakaita pamazuva ekusimba kwangu. Yes, ndichakasimba. Panguva iyo ushamwari hwaMwari. Yes. Huchiri patende rangu. Famba. Panguva iyo masimba ose achiri neni. Yes. Navana vangu vakachandipoteredza. Yes, vanga vafa kapa. Amen. Yeah. Asi vana kuromba vakafa. Vakafa vakaenda. Akazoropafadzwa akapuwa vamwezve vakanaka kudarika vokutanga. Tiripo here vana vaMwari? Apa kafezi kaari kupfuura mukati mako karecession. Famba shamwari. Panguva iyo pandaitsika paisukwa nomukaka. Achitanga manje. Makateerera vana vaMwari. Pane vane Bhaibheri rechirungu aswedere pedu. Zvikanzi takumboverenga kaupenyu kaJob. Tiripo here vatendi? Zvikanzi pandai tega munhu waMwari. Pandai panguva iyo pandaitsika paisukwa nomukaka wakafa. Hamupo. Zvanzi naJob musangomuimba kuti waikwenya kwenya. Kukwenya kwenya wakakwenya kwenya of course. Zvakafanana nomunhu nezvinhu zvake. Unombokosora vowadhimitwa achimbodliswa makabheji omuchipatara akamirira mazuva edischarge. Tiripo here vana vaMwari? Zvakafanana nomunhu ane zvinhu zvake anomboenda kuSouth Africa nebhazi achimboposegwavo naana hwindi vasiri varidzi vebhazi, achimbotukwa achimbodigwavo doro mubhazi, iye asiya mota 7 kumba. Tiripo here vatendi? NdiJob uyu ari kuti ndafunga mazuva akare pandaitsika paisukwa nomukaka wakafa. Hamu Hamupo. Ari kuti ndaikorobha nomukaka. Liquid yaiswa mubhaketi rokukorobhera haizi mvura. Aiwa, ainyika chikorobho mumukaka. Rechirungu rinotini? Bhata. Tiripo here? Bhata nomukaka zvakasiyana. Bhata pamusoro, mukaka pasi. Zvokonanisa mudzimba umu kuinda kundoshopa nomudzimai, wongovona unoda kubata bhata. Mudhuriro warinoita veduwe, unoona kuti shuwa watodya koti akaepeya. Ndorida dai zvezvino kamodero zve makutaridza kusahwisisa. Toda kutenga masokisi omwana, imi mobata zvebhata izvi. Komajarina akadii? Rome haipo. Zvino Jobhu, bhata mai vaitora vachitoda 20 liters, amen, kushopu yonzi muturoli tsve, ugotevera kumba kwacho chiti chandodliwa, inodliwa nechikorobho. He, kuda kuvoneregwa wakadaro haendi kudenga. Dzoka pahwani kashamwari, dzoka kuhwani yaJobho, hausatamba. Ehe, kuhwani jove hwani, famba famba. E, nokuti vanhu vanoti kamunhu akadai wotonyimwa denga sokuti nderavo. Famba. Kwakanga kuno munhu panyika Kwakanga yeUzi kune munhu panyika yeUzi wainzi Jobho. Wainzi Jobho. Munhu uyu Munhu uyu wakanga akakwana wakanga akakwana. Number one, mira mira, kukwana kudi hakuindisi kudenga here kukwana koka? Alright, ndokubva aita sei futi? Akarurama. Ndokururama. Pamusoro pakukwana ndokururama. Kururama hakuindisi kudenga. Number three. Waitya Mwari. Ndokutyazve Mwari. Kutya Mwari hakuindisi kudenga. Number four. Achidzvenga zvakaipa. Achidzenga zvakaipa. Ukachikorobha nomukaka, hamupo. Nokuti munhu unoona kuti kana mai kwaMutokoko vamwe vachiri magadheni yavo vachiita madomatisi, tiripo here vana mai vako? Ivo havana zvavanorima havo, havana domasi. Vanoona sokuti waisa madomasi mumurivo unondotsva. Amen. Chero vachinamata, vanhu vari pedo naMwari nokuti vadya murivo usina madomasi. Mwari mototarisira zvedu isu. Amen. Ndati unogona kuinda usina kudya muriwo namadomasi kana wadya muriwo namadomasi, asi kudya usina zvindisi, nokuti variko vaikorobha nomukaka, vakarurama, vakakwana, vachinzvenga zvakaipa. Amen. Hakuna kunzi denga ndere vasina zvikiti. Tiripo here vana vaMwari? Unoona kana mutende ari panapa achitsva akadai sezvizvo, akatavira zuva neruvoko segudo riri pamawere, unohwa ari mutsvene zvikuru. Mudhara mukuru akagara pasi, so paida akatenga macheya iye epacampsite, akagara pasi akatarira mabvi ake akadai, unohwa ari pedo naMwari. Aiwa, handizvo. Unohwa Mwari ari padhuze dhuze. Ta taka takabetsereka, takashingaira. Hakuzi kushingaira, zvobetsere kutsva ipapo? Zvobetsera ani kutsva kwaurita? Zvobetsera murombo izvozvo? Isacrifice yei iyoyo kutsva kwaunoita? Uri kuita effort yei ipapo pauri kutsva ipapo? Musapedzera sacrifice paisati yadamwa. Uyai nemari tigadzire musasa uno. Inonetsa kuvuya, asi munhu uno wari pedo naMwari achitsva, toreti yakazara kuti ngu kudai, uno wachishingirira. Vutsvene uhu. Ndati vana mbuya munohwa mweya uchivuyaka. Vari mubhova vakagara pavutafura pavucheya vurefu huya, vakadzvinya sviya zvibhotoro sviya napahuro sviya zvakandodaiwo svadigwa champagne. Vari kwavo kwavanofara vari, but chiuya pavatendi novutsvene, zvana zvichitsva kudai, zvana zvichitsva kudai. Vanhu vari mumakomo, hoyu nojobhu. Amen. Tikorobherei nomukaka kana zvichiita muzita raJesu. Amen. E mai, tirimirai ma tirimirai murivo unokura kuita zheve dzesvuroso muzita raJesu. Mutirimire madomasi akakura kuita musoro womwana muzita raJesu. Tikamirai ng'ombe kwamurewo inopotsa yawiswa nezamo rayo muzita raJesu. Hakuzi vutsvene kundoteverera ndove dzasabhuku, ndove dzeng'ombe dzasabhuku kuti muzodzura mumba. Haleluya. Ndikasazvitaura izvi, munoenda kumadzibaba kundotsvaka fuma sokuti Mwari haropafadzi. Let me say it, ndinganyarari. Tongozvinyarara so, tichingoimba ikweyo pamberi soda kugadzigwa musoro iko zvinei, chingoimba pamusoro pekorona. Amen. Chapfekedzwa zviremba, zviremba, zviremba. Hatidi kuvandana nhasi. Amen. Yes, tiripo here vana baba? Musatambura kunamatisa vana mai munamato imwe isingaiti. Mangwanani oga oga pamunamato mangwanani, kutenda nezvaunazvo ndokutsungirira ndo zvinofumisa. Mai vahwa nedhirezi rimwe sefleki. Tenda nezvaunazvo, tenda nezvaunazvo. Ndoziva kuti mudhara fuma unoida, ndikazvinyarara ndokuwana wakumatonjeni uku chindotsvaka kutsigiswa. Rega tizvitaure kuchechi. Amen. Yes, that's the full package of the gospel. Tozvinyarariko he kazvodero tasekuti chechi ndeyemari? Mufananidzo yaJesu more than 80% yataura nyaya yemari, mari. Amen. Yes. Haleluya. Kudhara ka chaziverenga pasi, chazvibata pazasi apa, chochinda kuzunde, haukwiri bhazi nebaptism certificate, vanoda mari. Hauindi nechitupa wati ndiri staff, norahwa wakabva meno, mari yekuzvirapisa usina. Tidi kuba, hatidi kumbopotana kana kudii. Amen. Oh yes, the water of life ika inonzi uya mutore mvura yeruponeso. It's free, but the container which we use to fetch the water of life, it carries a price tag. Mugomo wokucheresa mvura yeruponeso, mugomo unotengwa. Mvura ndiye mahara. Bhaibheri rakapirindwa nemari, harina kuitigwa all night rikanyuka iri. Inonzi free literature, haifiri kwauri, asi yakadhindwa nemari yeumwe. E konifaranzi yotiregerera so hatina kuwana mavop. Ndomwe murume uyoya wakadhindisa. Tiripo here vatendi vamwari? Kaupenyu kajobhu munokavona here imi vana mai? Uriwe zvako uchikorobha mumba menyu nomukaka nebhata, vanhu vachiti he vada kuzviitisa izvo, kudenga Mwari achiti no, mwana wangu iye. Haleluya. Zvidhoma zvichitokuhla toti vanotenda ko kuzvininipisa kunani. Amen. Dzichifamba zvadzo Jobhu mbijana mbijana. Amen. Dzabva dzatsika pakorobhewa nei? Apa dzakakwana, dzakarurama, chinzvenga zvakaipa, dzichitya Mwari. Mugodzirongera, mugodzirongera muri pasi pechimuti chenyu, pachitare chenyu, muchimwa maheu asina shuga. Uda kuvonerekwa chindaundomubata, unowana dzichimba zvadzo ngirozi dzashe dzinokomberedza vanhu vanomuda nokuvagwira. Zvivaroyi zvezvine shangu dzepurasitiki, zvimagambutsu, zvikota gambutsu zvakasonwa nezvikuni zvemoto, vasina kana kiti, vakatsamwa pamusoro pepakalaifi kajobhu, vachida kuenda nezvidhoma 10. Wane pane ngirozi dzashe. Haleluya. Dhara riripo rakatsamhira mutsago wegoridhe, ngirozi dzichingoti dzichichaya mapiko. Haleluya. Dzakatenderedza Jobhu. Sazvipa vutsvene nenhamo, ko chayanakira chi chirayiro chotengwa nemari? Zvo nhamo yakanaka kupedza makota 3 musina chirayiro. Chada kunamatira magadheni nhasi. Amen. Nemihomba yembambaira nezita raJesu, nembudzi nezita raJesu, nehuku nezita raJesu, makombi namaprojects nezita raJesu. Tingangovungana tichivandirana. Amen. Mamuidi tii maibi atinombopotanazve kabheji rinonaka kudarika akera. Tidi tidi zvokupata zvokupotana tinyepera. Chikuru idumbu, chikuru idumbu. Mwari wakaisire rurimi kakuti kuteste rurimi, kuti kuvavira vavira, kunakirira nakirira, kundosunga zvichizobatana nokuvavira zvisati zvawedzera kusunga zvopa kunaka. Ndosaka zvakanzi zvipfuvure naparurimi sati zvazadza dumbu. Hatina kungosikwa tingodhindisa vura chete. We are created for joy. Ndokasaka chinzi mugadheni yeEdheni ikanzi Mwari wakaisa michero yaifadza meso. Isati yapa mavitamins, yaifanira kufadza chinai? Meso. Ndonditaudza zvimwe ini zvandisingadi kutaura. Vapfana havapo, makura edu. Uda kundipinza mufamily life? We are created for joy, man, kwete kungobara vana. Amen. Ukatarisa anatomy yacho, ijoy kudarika reproduction. Amupo vawavawa. Amen. Yes, mutendi, sununguka muna Jehovha. Haleluya. Famba shamwari nekaprofeo kaJobhu, tifambe. Zvikanzi waidini akorobha nomukaka? Famba, famba. Paita nyaya, uri mainini munun'una womukadzi waJobhu, iwe washanyira vakoma. Vakoma vo vonge vasipo, vaenda kubusiness trip nababa mukuru, wosara nomwana musikana, mwana wako, mwana wasisi vako. Chomuka mangwanani chakatireniwaka, chotora bhaketi racho, chondoti vhovha mubhadha, choti chikorobhona, choti nya kunyika muwekera muya. Iwo pawopepuka wabva kwako uku kwaunoziva kuti bhata rotonyimwa vaenzi. Rogara pasi pomubhedha. Wovona icho chatonyika chakuvhunza mamuka sei maini tsika dzinani tamuka mwanangu amuka sei wovona hecho ah. Pawofamba chokorobha chidzira woda kundopfuura napo uno chakorobha zvakanaka here wane ah hezvo naiwe kukanda chikorobho mubhata nandimiriri mai vako ini handija mai vedu vanga vasingandijaidzi chovhambugwa neseri koruvoko vha chowira nai maini ndadii tiri mwana stupid kudari stupid come on kutotaura nyara chitaura nyara iti nyatsoti zi kuti eh, nyarara nyarara pinda mbondo vata chokigwa kidzo isu apa vakoma vachingosvika vakoma mashure andati gwana mwana uyu haa nandizivini kana iriyo mari inodai kaa inopana ndingagare chizve nhai munun'una kutora here bucket bucket dai atora kapu bucket rebhata kunyika chikorobho Bamukuru vanenge vari kumasure vakusvika zvikanzi sorry mainini. Amen. Hatina kuzenge takuudzai. Ndozvatinoita pano. Hallelujah. Aunoita sochadzokera. Chowatsamwa ndokuvhunza zvino mamune mari yekuhodhesa here maini? Haleluya. Famba shamwari. Zvikanzi waidii? Famba famba famba. Panguva iyo Panguva iyo pandaitsika pakanga pandaitsika pakasukwa nomukaka paisukwa nomukaka wakafa uye dombo dombo raindidururira nzizi raindidurira nzizi dzamafuta dzamafuta. Haleluya. Munohwa here? Dombo rakaoma, mafuta akanyorova. Zvinoreve chirambwe kaichi. Dombo rinobudisa mafuta. Dombo rinochema misodzi yamafuta. Zvinoreva kuti zvinhu zvangu mawaniro andaiita painzi panogozva ndopandaita mari. Amen. Ezvo. Munguva dzeinflation ndaita mari iri straight. Vamwe vachiti peturo inodhura. Ini ndiyo yandaidirisa mumwena wapinda nyoka. Topisa. Vanhu vakahlama kuti ah ah iwe uchipulana yekumukira mangwanani ngwanani uchifamba wombozondozorora kwavatete wozopedzisa wozorora kwabamukuru uye unenge achifunga kuti ndienda nemota ipi amen tiripo here vana mai kumusha uku hachisi chikristu kushayavo bhara amen e mwari unotsvaga kupa vakewo mabhara kwete kukumbira bhara kupotsa waita makuhwa aelder because paunondokumbira akafanira kutenderana navo ozvino mamuripiko mavuya kuzokumbira bhara zuro mamuripi tatiri kuchechi dzaa dziriko dziya dzeelder dzamandebvu ah, vange variko ah, dzakaoma dziya e shuwa e ah, mopinda navo e topinda navo shuwa havahwisisi mhani mudhara waya stupid e shuwa e tongotsungiriravo kungoti hapana zvandinga but, but kamuka kusahwisa kaundokafarira vanenge vari eh, vari right eh, eh. Ukasadero upuwi baraka. Haupuwi. Ah, shuwa eh. Eh. Doctrine yako yose unoicompromise. Chivakariswa chimiro chavakafa kunzi ah ng'ombe yeumai inonetsa kana munhu afa. Shuwa inonetsa. Inonetsa shuwa. Eh. Inodhuva eh. Asi hazvina basa mhani wafa wafa. Eh shuwa wafa haana chaanoziva wafa eh. Kunenge wakamaka ka ketera inenge yoridza muridzo. Kuti ndimbobvavo ndamwa tii mbijana ndozopuwa bhara. Vhesi ya 7. Yes, zvikanzi mafuta aibuda painai padombo. Vamwe pavanoti kwakatsva iwe unenge wakanama dura. Haleluya. Yes. Mwachiti hakuna nzungu. Iwe unenge unadzo so yakakura ungati ziso remwana. Dzakabereka 3 3. Famba shamwari. Panguva yandaibuda kusuo reguta. Panguva randaibuda kusuo reguta so. Panguva yandaigadzira chigaro changu padare. Kwai ndaigadzira chigaro padare. Wanga asingangogari. Waiva nechigaro chaigadzirwa padare. Chaidekoretwa chigaro chake. Kwete ngogara. Unoziva chigaro chimwe chiya chongoti chimuti chaiva kumusha changozotemwa chikatemwa. Chongoti dhihinya. Chozogadzigwa chobhevhugwa chobhevhugwa kuita semadhambhurosi aya airovesa kudai. Vanotambisa zvana kudhara aya. Eh, wanga asingangogari mugariro uyoyo. Aa, kwa chigaro changu chaigadzigwa. Haleluya. Eh, dzakagara so zvisikama kuti muKristu kana muchiinda kumusangano wasabhuku pamuti pamukamba paya unoti masvikiro uyo asiyana nouyu, kwete kuti mudhara wendhari unenge achitovhunza kuti Mwari wenyu uripi. Haleluya. Ndikasakutaura izvi munozvitsvaga kusiko kuna Mwari zviriko. Tiripo here mhai? Eh, muzvitengere matishets enyu kwete kurilaya neemisangano. Chero wangovuya kwa ndewangu kuti matishets awande. Navanovengana vaya vanenge vakapfekedzwa vakairikidziwa, dai vaipanduka vakaita vanhu mupikicha iya vaibvambura dumbu rako vagwa. Zvishandire Mwari vakuropafadze. Mugadheni mako uite nzimbe yakaita so muzita raJesu, kwete kupiwa zvemberi zviya zveethanol zviya zvemberi kuya zvemberi kwenzimbe zvekutumbuka zviya. Mwana womuKristu unofamba achinonga zvinzimbe kubhora gwegwedu zviya zvinohwisa nyongo zviya gwegwedu gwegwedu. Muri vadzidzisi vestewardship of time and talent pamba pomudhara mukuru pasina muti wemhiripiri, chero mhiripiri chaiyo hana. Muzita raJesu zvichiitikwa muzita raani izvozvo? Hamuregei Kristu. I was made poor for you to be rich. Inda dzinobata mirivo dzitukwe, kwete kuti wangosima chimurivo chinowinyana kudai wosonga chichashunya munhu. Bhaibheri chinhu chadzinga vudyi mumunda mako. Amen. Yes. Famba shamwari. Jove. Majaya aita achindiona. Majaya aita achiona dhara Job. Aihwanda. Aihwanda kudai. Madhara akabva majaya akaenda Joni kundogadzira camp meeting. Azi vari kwanopinda church ka 1 pagore majaya mamwe so hameno kuno. South Africa uko nenga asingapindi. Kungonotsvaga zvokuzoshaina nazvo pa camp meetings. Kudhara maziko achakosha ndoshasha dzokutanga kugeza namaziko pakembi. Amen. Tifamba so. Dzaindogara necheuko komusasa. Dzoburuka dzakadai dzine karedhiyo kari apa. Kanorova mharidzo yazuro yanga akachingidzira netape record. Hamuchazivi mazuva ekembi yakaremi. Makangamwa here? Pulpit ichiri apa. Dzodzira so. Amen. Iwaya majaya zvainzi aizviita Job asipo. Aizviita Job asi. Dhara rikangosvika chete. Apa dzabva kutsika pakakorobhowa nomukaka wena. Amen. Apa one yard wanga akarurama. Akakwana. Achinzvenga zvakaipa. Achitya Mwari. Famba. Vatana vaisimuka. Vatana vanga varipo vaisumuka. Vakaramba vamire. Ndokuramba vamire. Haazi commander. Haazi mupolitics. But vanhu vose vaingosumuka so. Paisvika vakuru vepolitics zvaichisumuka vakuru vasvika. But Job waingosumuka oga, waingoona zvisingaiti uri mukuru. Uona kuti hazviiti izvi, izvi hazvidi. Ndingagara here pakadai? Pasvika Jove. Kuita sokukosora vanhu vototi amen. Kukwana kunani? Haleluya. Ko kururama, ko kuhla Mwari, ko kunzvenga zvakaipa kunaaniko? Chii chimwe chaitika? Machinda ainyarara pakutaura kwavo. Machinda kubvira mapurisa anga aripo ainyarara. Aifumbira miromo yavo mukati. Vanyarara zvanzi vaizofumbira muromo. Kufumbira muromo kuubata. Kunyarara kwakanaka. Kufumbira kubata kuti in case ungada kuzopanduka woga. In case ungataura vakuru varipo ndikaresva kuti dai waita anyarara wofumbira. Kwete nedzidzo, maybe wanga asingazivi alphabet. But neona yaMwari, haleluya. Kururama kunani? Ko manzvengero zvakaipa? Ko kukwana? Ko mahliro acho aMwari? Ko makorobhero acho nomukaka? Amen, musakangamwa. Ko madiriro 85 liters mumwena wenyoka imi zvemi. Ah! Kudiko? Ko cheya yacho zvayo? Ko manyarariro avatana? Ko matiziro amajaya? Nhai veduwe. Ko vutsvene hunaniko? Kuregerera kunani? Amen. Ha. Kana bundu nomunhu moyo. Nothing. Kana kutsamwira munhu. Kana. Ko mapiro anani? Haleluya. Famba shamwari. Manzwi avakuru ainyarara. Manzwi avakuru ainyarara. Ndimi dzavo dzainamatira mukanwa yavo. Ndimi dzonamatira mumukanwa. Nokuti nzeve yakati ichindinzwa. Nzeve yakangoti ichingonzwa nyaya yaJob. Ndokuiropafadza. Ndokutoropafadza. Zvanzi vamwe vanga vasina muona. Vangonzwa kuti kuna Job vati Mwari ngaamuropafadze. Ngaamuropafadze ariko kandimuzivi. Mwari ngaamudii. I don't know him. But my God bless Job. Famba shamwari. Ziso rakati richindiona. Ziso rakati richindiona. Ndokundipupurira zvakanaka. Ndokundipupurira zvakanaka. Famba. Nokuti ndai mira mira i12 yawabatai. Toramba timbodana rukoko pakati apa. Tizopedzisa zvakanaka. Vanga vanoda kaupenyu aka. Ah, masada ungavadanira zvimwe rukoko gwokutendeuka vanouya. But gokuti vabetsegwe naMwari amene wakavabvudza. Amen. Vanoda zvunhu. Tisumudzire mavoko apa musakwera muchi tozokuona maa kumadzibaba. Tisumudzire mavoko. Hallelujah. Amen. Mwari vanhu vari kuda. Eh, ko nyika ndiya Jehovha nokuzara kwaizvo. Hallelujah. Eh, mogonyara se. Ukapusa uri mukomana wepo. Unomwa tii isina chingwa. Uchitoregwa namukoma wekung'ombe. Muripo here? Eh, masiwa moga mimba yeraundi ya. Haazvizive kuti uri mwana wepo. Uda kuvhundusira kuti he, sanonga. Iwe uriwo mwana wopo. Nyika ndiya baba vedu iyi. Tiripo here? Ati mati munoda imi? Dai ndiri weZinata ndotokuudzai zvinoitwa. Haleluya. Ndoti ndinoda musoro wechimwana. Amen. Ende mai ndomutsvaga imi. Nokuti kamuso kaupenyu kaJob makada. Makafarira kaka. Yes. Komukaka nokuvhundukwa so wanga asingakonzeresi nokuvhundusira vanhu pakambani. Nyararai ndotonga. It was natural leadership. Amen. Kungosvika zvotofamba. Dai ndiri mukuru weZinata ndotokutaurirai kuti maybe mukadai ukabata chimwana, but Mwari ngaavongwa, I'm the preacher of the gospel of righteousness. Ndoda kukupai the Jesus way iri undefeated ka, because maformula ose omuvengi ndo munhu wakatopunzika kudhara achishandisa ngirozi dzakawa, fallen angels, but kudivi kwedu kune ngirozi dzisina kuwa. Chikwambo ingirozi yakawa. Tiripo here? Kana munhu achiita mari nechikwambo iri ngirozi yakawa, what of ngirozi isina kuwa? Hamupo. Amen. Tiona vadhara vakagara zvikanzi imwe mari haibetseri ndezvikwambo. Iwe ndiwe uri stupid. Unokurigwa nomunhu unoita mari nengirozi yakawa iwe une dzisina kuwa. Amen. Iwe hauna isina kuwa ngirozi. Chidhoma ingirozi yakawa. Iwe dzako hadzina kuwa, wotamba bhora munhu usina mashooters. Iwe una mashooters, iwe une pfuti AK47, umwe une svimbo worwa pakugwa. Umwe unomanya neshoka, iwe unomudhudhudhu uchisesedza. Ah, kungoti vamwe zvavo eh, vamwe vakaexercisa, eh, uchisesedza mudhudhudhu unorema mudhudhu kwira zvo. Pamaingodemba nyaya zvikwambo zvevanhu, makamboudza Mwari une ngiro dzake kuti Mwari tozvidavo? Makamutaurira? Toda kumuudza nhasi. Amen. Toda kumutaurira zvo. Moda chikwambo chacho here? Ndikupei. Mochida here vatendi? Kwete zvikwambo zvenyika, zvimadhimoni izvi. Bata vhesi ya12, ndikupei formula yacho. Chikwambo chimwe nechimwe chine nyaya dzachozvo. Mamwe maruva anonzi kwa anodiridzwa nomukaka, mamwe anodii. Regai ndichikuudzai chikwambo chaMwari, macondition acho. Muchibva pano, Mwari vanokuitirai nyasha. Haleluya. Tiripo here vana vaMwari? Eka mbudzi dziwanzwe, kwete kungoti huku ikabereka inotogwa zvana zvose negondo, sokuti gondo penyu ndopabhucha paro. Swa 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 swa, nomudhara achimanya achidzingirira gondo riri mudenga neshungu, achipingwa nezvitanda, achiwa d iro rainda zvaro sare kazakata. Huku yongofamba yoga, gegere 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 gegere. Ndo panouya simba, ndo panouya makora kuzodya. Kuomera kunani? Timbouraya huku? Hawa, ingafi nopane imwe iko zvino. Vamwe vachirera huku nembudzi, vamwe vachirera ndebvu. Kana uchitsamwa uchindo zvine izvozvo usina, tsamwa uchivuya. Zvafana munhu akatsamwira n'anga asi achipa musana kuti achekwe nyora. Tsamwa, asi ndichakunamatira. Amen. Zvishanduke nezita raJesu. Benzi ndorotsamwa, robuda, robuda muno, roti ha, ndozvinei. Vachatsunga kusvika pakupera kwemharidzo. Amen. Tichavabudza zvokuita. Haleluya. Makuda kuwa zvaita kuti Jobho awane izvo. Vangani vanoti kana tikazviwa tichazvitevedzera? Haleluya to God. Mwari ngakuropafadzei. Chihwai manje nyaya yacho. Zviri kunzi chii? Noku a iti nokuti, umbomira ipapo. Nokuti, amen, kwai zvose zvandaita izvi ndaizviita nokuti. Zvose zvinotevera kuseri kwanokuti, tikangozviitavo todarika Jobho. Amen. Tikangozviita todarikani Jobho wacho. Tamirira here vana vaMwari? Chiverenga. Nokuti ndairwira varombo. Ndairwira varombo vaichema. Ndapedza newe. Hazvinetsi mhai kuti mundoita Jobho. Kwenyu kuna varombo vanochema, chivagwirai. Amen. Amupedzi mwedzi 3 musati makorobha apa. Zvokuti mari ichabvepi, vamwe vanoti ini handichina vana, handizvizivi. Mwari harilai navana vako. Mwari ndiMwari. Izvo handizvizivi izvi, ndongoverengavo zvandakatumwa. He, murume wakandiramba, handizvi, handina basa nazvo. Mwari murume ari nani kudarika wako. Wako unochona, une hombodo dzakaboboka, unodya sadza namatemba. Ndaiva ndairwira chinai? Varombo navaichema. Vana baba, tiri pano here? Tsoro yacho, mune ng'ombe mbiri imi dzokurima. Musati mari mapenyu yanaya, tarisai chirikadzi. Amen. Ndodivisi rinokudza mbeu, kwete kundomumburuka minda yevanhu makazvama. Tiripo here vatendi? Ndokupai divisi, tried and tested. Rikaramba, nditeverai kwekweku. Kana raramba anozokushandirai ini musingandibhadhari. Tirisa ng'ombe dzenyu. Tose navana vangu. Kana zvakanzi naMwari zvinoita zvikaramba todi. Mwari haanganyadzisa anotaura chokwadika. Oh yes, is faithful. Kwete kuti mudhara unorimira chirikadzi. Saka munondipa mari riini? Unorevesei? Vati makabva kumariro omwana wacho wokupedzisira pakatoshaikwa bhokisi akavigwa akaputigwa murupasa kwakasungwa namakari pasina chokudya parufu gwacho vanhu vakangomwa mahewo ekonde konde yeupfu asina shuga kanzi regai anyanye kuvira mbijana avavire iwe woti mvura yanaya undorimira chirikadziya haiziya atoti huya undirimire ndiwango ndorima neshungu kwete shungu dzokuda chirikadzi shungu dzokuti hamozonipa maiwana kutoti investment pachirikadzi kutoda mwana mudzimai wakabata kota zvonzi chii ndaizi mundotevera mariya oti chirikadzi dzinotenda nemuviri wadzo pane zvamakataurirana kutoenda nechikota ari paya kundogara paruware nhasi handibvi pano musati mandipa mari yangu una shuwa iwe una shuwa wapedza zvopfuura nemugomo mwari waisaya mwari waabrahamu mwari vanoropafadza Varombo tinavo here vana vaMwari? Vamwe havazi kure pano apa, pano patiri pano. Shameful to notice. Pano patiri pano. Inda muchinamata minamato imwe inonetsa isingadavidziki inodavidzika iripo. Ko zvino ikono tsinzinai kuno pandiri kuparidza kuti Mwari ndipe varombo vatatu. Ndivabatsire. Haupabuda apo vasati vabuya mupfungwa dzako. Nokuti ndo medium of your blessing ka. Kwete blessing chete aiwa. Matiyo akomana tiripo here pana Matiyo 25? Tiripo. Zvanzi chii? Tibatanidze tiipedza tichina nguva. Ugare ukwedere kuno iwe, kwedera kuno. Panzi chii apa? Verse 31. Verse 31. Zvino kana mwanakomana womunhu achivuya nokubwinya kwake, kwake nokwavatumwa vake, navatumwa vake vose vanaye, famba, uchagara pachigaro chake choushe chinobwinya, munoiziva namarudzi ose achavunganidzwa pamberi pake, ose wavunganidzwa, uchavaravura semufudzi, ndokuvaraura somufudzi, unoravura makwai nembudzi. Vari kutaura nyaya iyi ndiani? NdiJesu. Amen. Ired letter iyi. Headmaster vaNyahuni varipo. Uyai pano, uyai pano mukoma. Iyi nyaya iyi iri kutaurwa nani? NaJesu. Amen. Vane mabhaibheri ane red letter ka. Muri kuona headmaster uyu? Famba shamwari. Ndiye by principal watingati muridzi wechikoro ichi pari zvino. Amen. Iva vandu vakabata makiyi acho. Amen. Zvino vanenge vachitaura maybe vachitaura vachiti eh kana munhu asina uniform panyahuni haapapindi. Amen. Achitaura. Eh kana akagegwa side uku woisa chimwe chakati tseya papa apangu hapapindi une mhotsi rasta haapindi apa votaura vopedza vogara pasi pozosumuka umwe mudhara oti hazvina mhaka haa unopinda mani unopinda ungatererani umwe mudhara unenge ari kuzasi uko kwamutoko uko achiteya mari vake esiriri unotererani unzi hamufana inda kana wakangwara hazvidi kungwara izvi even usina kungwara unongoziva kuti headmaster amen because vanoudza maticha avo vagoudza maprefect avo namahead boy ani vagoudza conference ndo zvandaronga haleluya pachikoro pangu. Zvino iri denga nderaJesu iri. Garai zvenyu headmaster. Ndiye ari kutsanangura nyaya yacho Jesu. Kanzi kudenga rangu manje. Ndobva aisa dhirama racho. Kanzi paanouya unotsaura makwai kurudyi, mbudzi kuruboshwe. Takupinda mudenga racho. Mapindirwo aro ndaapi? Udzokere ndobata pana Jove iwe. Famba. Zvino Ishe uchati kuna vari kurudyi, Yes. Uyai imi makaropafadzwa naBaba, Ehe. mugare nhaka yobushe bwakagadzirwa imi kubva Muri kuona pakuvamba here tsoro yacho kwenyika. zvaanenge achiita? Idhirama iri. Hapasi kutaurwa maviro acho. Kungoda kuti zvirerukire vanhu vahwisise. Vamwe vanenge vari kurudyi, vamwe kupi nhai? Zvanzi vari kurudyi uyai imi. Vaya vofamba vachiinda kuti taponeswa. Amen. Havasati vavudzwa kunzi maponeswa. Zvangonzi idii nhai? Uyai imi. Vaya vovuya. Uyo achifamba achinda anenge atofunga kuti maybe zvandiponesa haa zvaita. Haa muimbiro wandakaita mukwaya uya haa zvaita manje haa Mwari ngaavongwe. Haa takanamata haa takatsva nezuva. Mwari ngaavongwe. Ava vari kuruboshwe havasati vasuwa because havazivi kuti ava vadanigwe yavo. Vanofunga ndoda ndostaira yacho kuinda kudenga. Kuti ambonzi starting from the right ndosonzi the left. First batch, second batch. Chiindai, chiteverai, pindai nesuwo raRubheni, vamwe nderaanhingi. Havasati vaziva, hapasati pataugwa because vose vane zvikonzero zvokutoda kupinda. Tiripo here? Great shoka, famba. Verse 35. Verse 35. Nokuti ndakanga ndine Ndakanga nzara, ndine nzara. Tiripo here vanhu vaMwari? Muri kuhwa nyaya yacho here? Mukandipa chokudya. Muri kuhwa zvapinza vadenga here? Ndakanga Masavadha ndine we, mirai, mira, mira Mordecai. Masavadha tiripo here? Ko tinobuda off topic zvinhu zviri pachena apa sei? Ndakanga ndine nzara. Amupo imi. Gwizizi uri pacollege iwe. Major yako English, minor PE. Nguva yekuti vamwe vari kuchirungu uri kuPE. Masavadha muripo here? Panzi chii apa? Ndakanga ndine chii? Panzi anotenga uniform yadzoka. Rega wechipromotwa panapa ungatinoendesa kudenga. Pagotodamwa munamato. Elder hatina material hatingafambi titasoti hatina uniform. Tingafambi, Mwari haangafari. Mwari haangafari. Mai ruponeso guri pamugoti, mai. Pamugoti. Pamugoti. Kwete paversion yeBhaibheri. Pamugoti. Unamavunganidza maversion 6 ukarashwa. Mai mazviwa here? Agusi mubheji yewomen's ministry yamakandiwana Zambia. Pamugoti. Hey, mawana tadla mutsai ava. Mai mubikire vaenzi, handiti ka? Ehe. Musati vasvika mutsumwa here amen. Momuka modii nhai? Movabikira. Eh, tawana madla kasi mugoti hauna kudii? Hauna kuvhunika. Bikai rimwe. Tichada kuiverenga here munoiziva iyi? Tingada kuiverenga here? Kuti vamwe vakarashwa vaya vakadzoka ndina sina chokupfeka, handiti ka? Ndisina chokudya. Ndiri mutirongo. Ukasandidii? Kwai ndopane kugeda geda kwei nhai? Kwemenosvo. Hagedesu nokuti hauna kuimba mukwaya. Tati musaimba mukwaya here? Aya mafurutsi okuponeswa. Kupa nokudii? Hatipi kuti tiponeswe, topa nokuti takaponeswa. Hallelujah. Poneswa namabasa, asi mabasa is the result of salvation. Tikasamavona tinoshuwa. Mai mava pane mugoti. Dambudziko renyu mobikira vakaguta imi. Tiripo here? Kuinvite mamanager kumakambani for fellowship. Muvuye kumba asikana. Just want to have tea together. So socialize kuti vagombedzera kudya vakaguta kudhara. Vabva nekuCresta Logica. Vakavata muJemasoni vatodya bed and breakfast. Vazopfuura nokwako 30 minutes. Dai madya asikana. Just to show kungoti you know. Unovagombedzera una vatete vasina chokudya iwe. Vadonha mazino vasingazivi Colgate. He anti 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 because ndi mukuru wokubasa mukadzi mukuru wokumwe kubasa. Anti vako chaivo chaivo hazvanzi yemurume. Havana zvana zvinodliwa neuko. Havana. Wauya pano uchimba kabhesi chimbomirai. Pindai zvakanaka mapatsi. Pinde zvakanaka mapatsi. Pawakavata pamubhedha unopombegwa mweya. Mudhara achivandira Africa. Kana koimbwa unouya unenge wakomba seganga kuti dzatarisa kumabvazuva so kuchikomo. Kana rategwa dzobuda dzakomba, Mwari ngaatibetsere. Kotsva bhachi sen'ombe dzine. Ya no. Chiriwo chakakwirira zvikuru kwazvo. Aiwa. Tiripo here vana vaMwari? Zvakanaka kutora vhangeri namapikicha kudai, zvakanaka. But hazvina kunaka kana mai vasina imba inochingidzigwa mvura. Zviri nani mutengese mundotengera mai Zambia. Tiripo here vatendi? Tati zvakaipa kusunga svinga ramadhiredzi. Matopedza kana zvati mai makasungira svinga reuni. Kamusina kuzviita makatumira mari kuti vatsvage kweuni. Ndozvatongobhilivha kuti makaita kaka muri pano makasunura kudai. Ko zvakaipa kurongera mataira, kurukira mataira matsva emota. Zvakanaka zvo. Ndakanonoka kusvika pano handini mataira aidhuvuka. Zvakaipa izvozvo. Pandototenda kuti makatengera mudhara shangu futi dzecamp meeting. Kwete dzecamp chero chero asingatendi dzokudoro ngaatengegwe ndibaba vako. Mudhara une shangu dzakaroregwa kare. Iwe wachinja mota mataira nezvitirera. Tiripo here vatendi? Dzokera kuna Job iwe. Hazvingoitiki izvi. Pane nyaya yacho, famba. Nhererawo newaishayiwa mubatsiri. Yes. Ndaivabatsira. Ndaivabatsira. Tiripo here vanhu vaMwari? Nherera nevashaya chii nhai? Pane nherera here panapa? Dziripo. Simudzai mavoko. Haleluya. Terera hwenyu hwapera nhasi. Haleluya. Hwapera. Sangano raponeswa. Zvona zvako zvinotarigwa nenherera pano zvichiruma apple. Tari kukava bhora zvichidzira kumvura uko. Mumwe asingarizivi kuti apple chii unorivona kuchikoro panonzi A for apple. Paunopfuura napo chaipo havana musasa. Uone tende rita sechakwana nzou. Vakangoisa danda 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 kungoisa mapegi sestand. Kungobika mvura panongova nejagi rinongobhoira nakubhoira. Hauzvivoni ka because hausati wazvikumbirira kuti uzvioneka. You need a second touch. Ukapuwa second touch, nhasi paunofamba uchibva pano uchisvika apa, you see what you are not seeing. Tiripo here vatendi? Kutenda hakuzi kupodora hosho muchiimba pavhuserere sezvinoita vamwe sokuti vakambopodora mapadza pakurimira chirikadzi. Hamupo imi. Ndaiva ndaibatsira nherera. Kupa is the language of heaven. Tiripo here vatendi? Kupa. Ungaimba bhesi rinoita sekuti rinobuda muchigubhu usingapi uri mupfudzo wenyika. Mwari haadi bhesi rako, anoda kuti useve humanity. Ava vose vakasikwa nomufananidzo waMwari ava. Ndosaka Mwari akati pana Matiyo 26, 26 paya pataverenga paya, zvikanzi wakandivona ini, zvikanzi kupiko nhai Mwari? Zvikanzi umwe vaduku vangu ava. Uya pano mufana, nherera, uya pano mufana, mufana uya pano, mufana uyo, uyo mufana ari kumasure kwako, uya pano mufana, uya pano, ndiwongo uri nherera kamufana. Ndiye asumudza ruoko mufana. Nomuona mufana, nomuona mufana uyu nosarisa vazhinji denga uyoyu, makaturika masatellite dish anoonekwa maHope Channel. Uyu, uyu aripo asina dish rogezera mavoko, imuna madhishi ari akaturikwa paike, uyu vachigezera mugawa seburuburu. Momuona ndozvotaura Jesu kavachati takakuonai kupiko? Muchabudzwa kunzi pacamp meeting panyauni. Uyu, quote my words, you shall quote me on that day. Manyorai munotebook, monyora zvimwe muchirega izvi sei? Nyorai nyaya iyi netime yacho, and anomirira vakawanda, and I'm not ashamed because handi akazvida, bereki vakashaya. Uyoyu, vazhinji vakadaro vari panapa. Gara zvako pasi, mwanangu. Vari muno muno vangani vaida chikoro vakachirega nemhaka yemari? Simudzai maoko. Usava ashamed. Kanova ashamed kuita sei? Kuti tiri pamba paMwari. Muona mavoko esai, munomaona mavoko esai. Mari dzavaida dzefees dzinokwana one meat pie. Avafana ava nhasi ndairesva nyaya yacho because ndazvifumura. Pamwe mairarama because of ignorance, maiti hapana zvakadaro. Ndazvisa pachena manje. What shall we do today? Pane chirikadzi iri paneri? Sumudzai maoko, chirikadzi, sumudzai. Dzimwe dziri nani dzingabatsira vamwe. Haleluya. Eh. Vana vaMwari, andidi, I'm not ashamed of the gospel, neither should you. Amen. Pastor vaparidza mangwanani pano vakati we are a family, tiri mhuri. Ungahla here uri family kuti baba handina shoti? Zvonyadzisa izvozvo. Pane vari pakati pedu, just wave, vari pakati pedu, vabereki vari pakati pedu, chirikadzi dzaMwari nevasiri chirikadzi, vanoti nandina shuga, sumudza mavoko. Just wave wherever you are. Uri kuona mavoko akasumudza? Ah, echembere dzakasumudza hadzizivi shuga idzi. Mavoko akasumudza havazivi shuga. Usamuka, shuga yadzo haina kuvuya yechemberedzi. Mwari wakaidurura kubva kudenga, but yakahodhewa noumwe pano. Mwari ari zibenzi, vana vake unochengeta. Safana munobva South Africa ka, unotumigwa nemari dzavamwe, mondosvika kwangu mondosiyawo mari, mondosiyawo mari. Ndimalaichaka kana malaicha akatiza nemota yekulaicha akaenda naye kumba kwake, pakanaka ipapo. Variko vakapuwa zvinhu zvavanhu kubva kudenga, but ndivanani faithful malaicha? Munoita mazambia matatu iwe, chembere yaMwari chigara pavhu apa senyoka. Vasina mabhachi, musati Mwari, Mwari haakudii. Musati mhurira Mwari wangu. Mabhachi akavuya, asi vakatumwa havana kusvitsa. Tiripo here, vana vaMwari? Taakuda kupfekedza chitendero mabasa manje. Haleluya. Camp meeting inoi, camp meeting ino, makainyasha dzenyu, vhangeri renyu rapinda pabasa, rapfeka hovhorosi yenyu. Tiri kunamata Mwari kuti upenyu hushandurwe nokupa. Sangano iri ranzi rinazvo zvose, asi mweya wokupa wanga wakavharigwa nomuvengi. Tiri kunamata nezita raJesu, spirit yamakapa Jobhu, Mwari, tiri kuinamatira pajecha tirino. Paitwe zvikuru pano. Zvatinazvo zvichasara izvi, hatidi kuti zvitisiyise. Zvaigona kutiponesa kana tazviisa pazvinodikanwa. Tiri kunamatira musasa unoyu Mwari. Unoda mari. Chirikadzi dziri pano, nherera dziri pano. Mari ndoshoma, zvainoda kushanda ndozvakawanda. Tikataura zvaida kushanda Mwari, your people can be limited in giving. But Mwari tiri kuti ngaivuye mukuwanda kwayo because riripo basa razuro risina kuitwa rinofanira kugadzirwa nemari zhinji. Da kutenda Muponesi. Vhangeri rinoda mari, evangelism inoda mari, maconference anoda mari, machechi anoda kuvakwa apere. Muzita raJesu, mutsai sangano renyu Mwari. Mabhawa aSatani akapera wani, mapabhu vanomwa in comfort, bhora rinosponsiwa necricket, but vhangeri renyu Mwari tinopuwa kanguva katinotamburira paBible Speaks. Imi muri Mwari, hatidi kanguva keBible Speaks, toda our own TV station in the name of Jesus. Muri Mwari, zvose zvinoreva mari izvo. Muri kuuya Jesu, makatipa maresources, Muponesi wamasimba. Pfuma yendi kudengai, new investment plan, maisa Mweya Mutsvene to be a broker kuti vanhu vaise investment yenyu kwamuri kudenga. Pane varume vachavuya nemarori pano, kwete ane zvinhu, asi kuti vamavuyise kwamuri. Tiri kuda dzimba Mwari, kwete dzokurenda, asi dzichapuwa sangano iri kuti nherera dzichengetwe. Toda ng'ombe Mwari kuti dzigare mapurazi amasangano. Da kutenda Muponesi wamasimba. Kwaedza muna Jesu. Wakaipa atibatira kwenguva, akatipa vhangeri rokungoimba, vhangeri rokungonamata pasina mabasa anovonekwawo mweya. Muzita raJesu Mwari, tiri kuclaim our position as your remnant church. Minda yaibva, vabati vashoma, zvokubatisa hatina, hatingasakuri namavoko. Da kutenda Muponesi wamasimba. Muzita raJesu, perekedza vanhu venyu kudzimba Mwari, vandovhukunyura pahomwe dziri pasi, vavuye nazvo, vandotora zvoupfu hwavo, vandotora mari nezvokudya, nherera dzichengetwe. Titi bye bye kunyika muzita raJesu, amen. Mwari ngaatire zvakanaka.